Chiverengo chedu chinoteera chinoshanda pana Jesu unovudza Petro kuti uchamuramba. Zvikanzi pane mamwe mavhesi akadaro pana Mateo 26 kubva pavhesi 31 kusvika pa 35, Luka 22 kubva pa 31 kusvika pana 34, Johani 13 kubva pavhesi 36 kusvika pana 38. Saka nyaya iyi tingaiti haina kupokana. Nyaya yekuti tingati zvakaitika uyezve hakuna munhu ungati hazvina kuitika, nekuti vose vadzidzi vanotaura nezvayo. Imi muchifunga kunzi Petro akaramba kana kuti Petro ucharamba Kristu, chii chingauya mupfungwa dzenyu? Ini chandinofunga ndechekuti Petro wakanga uri munhu anoda Kristu chaizvo. Waimuda kana pfungwa dzake akanga asingadzibvumidze kuti dzifunge nokuda kwerudo rwake rwaakanga anarwo kuna Kristu. Waimuda nemwoyo wose, waikwanisa kumuitira chose chinhu chaaikwanisa kuti ndinoda. Kristu waizvizivawo kuti Petro zvokwadi waimuda nemwoyo wake wose. Kristu waiziva kuti Petro unomuda. Wakanga usingafungi, wakanga usingapokane nenzwi rake. Kana akatsiurwa aikurumidza kuita sei? Kupinduka. Pane nyaya imwe chete yakaitika kumavambo vachangotanga kusangana, kana tikateedzera bhuku redu irori. Zvikanzi Kristu akapinda mugwa, wakadzidzisa here uri mugwa rakanga rina Petro? Zvikanzi wakazoburuka wakati chii? Kandirai rutava rwenyu kwei? Zvikanzi endai kwakadzika mbichana mukande rutava rwenyu. Zvikanzi naPetro, taswera tichiraura zuva rose, taswera tichitsvaga hove hatina kudziwana, ratodoka ratonyura tichitsvaga. Ko zvino sei mafunga kuti tingadziwane nguva dzinodzi? Asi zvenyu kana nokuda kwokuti imi ndimi mataura, regai tiite saizvozvo. Zvikanzi Petro akaita sezvaakanga audzwa naKristu Jesu. Wakadzikira wakaenda zvishoma mugungwa, wakakandira rutava rwake. Zvikanzi pavakanoedza kunorutora, zvikanzi vakandire kurudyi. Vakanokandira kurudyi, pavakaedza kunorisimudza kuti variise mubhoti, rikaramba nokuti rakanga rakaremerwa. Muri kupaona ka? Ranga rakaremerwa zvikuru. Zvikanzi Petro paakabuda ipapo wakakumbira ruregerero chaizvo kuna Ishe Jesu Kristu nokuda kwokuti akanga adhauta. Wakati, ndiregererei, ndiri munhu wezvivi. Wakaziva chivi chake, wakakurumidza kukumbira ruregerero. Kubva musi iyoyo haana kuzoita dhauti zvakare. Waibvuma zvose zvaitaurwa naKristu.
ichocho chidzidzo pachacho chinotitaurira kuti zvinenge zvarebwa neshoko raMwari ndizvo zvatinoita. Hatipokane neshoko raMwari. Nyangwe patinofunga isu nepfungwa dzedu kuti hazviiti, ndizvo zvatakafanirwa kuita izvozvo. Uyezve takazviita, zvichatifambira zvakanaka. Naho kana nyaya iyi yakutaurwa, kunzi Petro ucharamba Kristu, semaonero edu nemaziviro edu, chinhu chakaoma kana isusu dai kunzi tiri kutaura kuti Petro, kana kuudzwa nemumwe munhu kunzi Petro ucharamba Kristu, zvingadai zvakatiomera. Nyangwe nemashoko aPetro kuna Kristu aanotaura ipapo kuti haangamurambi, zvokwadi tingaatenda, nekuti musi waaona izvi ndokunga chaichiri chiratidzo chokutanga. Hapana paakazombobva akadhauta Mwari, hapana paakazombobva akadhauta Kristu. Waigozotanga kudhauta iko zvinezvi kuti zvaita sei. Naizvozvo hatifungire kuti zvokuti ungaramba Kristu zvaikwanisa kuitika. Asi dai Petro aiziva magwaro zvichida waibvuma, aiaziva chaivadzimaidza panguva iyo tanga tisingazivi. Asi chimwe chinhu chiri papa ndechekuti haana kuzviona zvichiitika. Wadzokera pachivi chake chokutanga chehove chiya, nekuti haana kuzviona zvichiitika. Akatotaura nemamwe mashoko makuru ekuti nyangwe zvikanzi imi munofanirwa kufa, ndichafa nemi, zvichireva kuti waivarwira. Hakusi kuti haana kuvarwira, akavarwira pokupedzisira zvake, bhati vakarwisa zvishoma, vakanzi adzosere chibakatwa rake parinogara. Haana kuzoendera mberi nekuru. Zvikanzi nguva dzese wakanga wakutevera uri mumashure, uchiona kuti chii chiri kuitika, kusvikira pane zvakazoitika zvacho zvekuti wakaramba Jesu. Kana akanga asingagoni kurwira Jesu nebakatwa, kana anga asingagoni kumumirira nesimba rake, waizomumiririra nei? Jesu pachake akanga arengera achisungwa navanhu. Warakidza kuti panapa handisi kuzoshandisa simba rangu rokuti vanhu ava vatadze kundisunga. Iye Petro pachake waizowanepi simba rakapfuura raKristu Jesu rokumisa ava vakanga vachida kumusunga. Naizvozvo tinoona kuti Petro wakanga wava powerless. Ungadai wakaita nesimba rake romuviri wake, asi akamiswa akanzi regedza kuita zvaaita izvo. Kana ariye Petro wakadembura nzeve yomuranda womuprista mukuru. Asi kana asiri zvakanaka zvazvo, waida kumumirira nechisimba, nokuti simba ndo raakanga anaro chete, raakanga asarwa naro kuti amumirire. Wakanzi dzosera bakatwa rako parinogara. Jesu Kristu akatora nzeve vakanamira pakare, akavaudza kuti ndini wamunoda, chiregedzai vamwewo savaende. Petro akasara ava pangaoma, anga asingakwanisi kupokana naIshe wake.
dai akapuwa mukana zvichida wairwisa. Zvadaro izvi tingati Petro akashaya simba, akaona kuti pano handisina simba. Kristu abatwa, ndava ndega, vamwe vose vaenda. Handingarwi nevarwi vose. Kwete kuti anga asingade kurwa, kwete. Anga arambidzwa naishe wake, saka simba akanga asina. Zvida ungadai wakamubvuta akatiza naye, asi panga pasisina izvozvo. Izvozvo zvazvo zvanga zvisingazomutadzisa kuti arambe Kristu. Ungadai wakabvuma kuti Kristu taifamba tese, asi hazvina kuzokwanisika. Zvichida kushayiwa simba nokutya zvakaunzawo doubt, kana kuti doubt yakazounzawo fear, hatizivi. Asi iye wakanga washayiswa simba nowaifanirwa kurwira. Tinorangarira imwe nguva zvakare Petro achinzi naKristu idombo. Kristu wakanga wabvunza kuti vanhu vanoti ndinani? Vamwe vose vakataura kuti muprofita zvakati, muprofita zvakati, muprofita zvakati. Zvanzi imi munoti ndinani? Petro akataura akati, ndimi Kristu waMwari. Zvikanzi Petro wataura zvako, asi hauna kutaura nenjere dzako. Mweya Mutsvene ataura mauri. Naizvozvo ndichakuti chii? Sifasi. Zita rake ranga riri Simoni pakutanga, zvikanzi ndakukuti Sifasi. Zvakangofananawo nekuti Petro. Zvikanzi padombo iri ndo pandichavakira chii? Kereke yangu. Mashoko makuru. Padombo iri ndo pandichavakira kereke yangu. Ipapo vadzidzi vazhinji veshoko vane kupokana kuti Kristu waireva chii pamusoro paizvozvo. Waireva Petro, Simon Peter pachake here, kana kuti pane chimwe chinhu chaaireva? Zvokwadi paakati Petro kana kuti Sifasi, handifungi kuti waireva nyama yokunze. Waireva chakanga chiri mukati, mweya wakanga uri maari. Zvikanzi mweya unofanirwa kuita sei? Dombo. Kana muchiimba imi kuti Jesu idombo, Jesu idombo, murangarirewo kuti mweya unofanirwa kunge uri dombo. Kuomarara kuti haungazununguswi munoramba muchitenda chete. Vantu munotenda here zvokuti hamungazununguswi? Asi pakupedzisira apa tirikuona achizununguka Petro. Kereke yakazununguka. Mweya pachawo hauzununguke. Saka chakazungunuka pana Petro chii? Kuramba achitevera Kristu wakaramba achitevera. Asi chakakonzera kuti atye chii? Handifungi kuti waityira mweya wake.
waityira nyama yake uyezve waitya zvakanga zvataurwa naKristu. Angamuudza kuti uregedze kurwisa. Zvino kana Kristu akabatwa akaurawa, Petro akabatwa akaurawa, kereke yakanga ichizotungamirwa nani? Vadzidzi vakanga vari pane vamwe vadzidzi hobo, asi Petro ndiye wakanga wasiiwa, waiswa kunzi asimbise vanhu, vatungamirire vanhu. Hazvina kunzi nguva yake yose, yamazuva ake ose okurarama, kwete. Asi kereke yaifanirwa kutangira kusimba paari, vamwe vogozotevera. Ndizvo zvaifanirwa kuitika izvo. Kereke kana yaramba Kristu inenge yaramba chii? Kana maona kereke yakuramba Kristu, pane chinhu chikuru chinenge chaitika ipapo. Nekuti hazviiti kuti kereke irambe Kristu. Kereke inofanirwa kuti gedye naKristu. Ipapo pekuti gedye ndopanoda kutaura napo. Hazvifanirwa kusiyana. Kereke naKristu chinhu chimwe chete. Zvinonzi kereke naKristu, kereke mudzimai waKristu. Naizvozvo kana ari mudzimai waKristu, inyama imwe chete naKristu. Zvino kereke kana ikasabatana naKristu pazvinhu zvose, yava semukadzi usina kutendeka. Toda kubva mati muunderline kuti usina kutendeka. Tozviunza isusu kuti Kristu wairevei kana zvichinzi mukadzi ungamuramba kana usina kutendeka. Mukadzi unokwanisa kumuramba nenyaya yeupombwe, nenyaya yeinfidelity. Kuti zvaireva kurarira mumwe murume badzi here? Kana kuti mukadzi anenge asingamiri newe? Handirambe kuti kuna varume mapenzi. Asi murume ndiye akaiswa pamusoro pemukadzi kuti atungamirire musha. Zvino kana murume asateererwa nomukadzi, tadzokera pane situation iya yakanga iri mugadheni, pekuti murume akateerera mukadzi vakasvika pakuparara. Adhamu paakateerera Eva vakasvika pakuparara. Kereke inofanirwa kumira naKristu. Marambiro ainoita Kristu kereke ndeyekuti inenge isingaite zvinodiwa naMwari. Pane zvairi kuramba zvaMwari. Zvanzi Petro, uchandiramba pamusoro pedombo iri ndopandichavakira kereke yangu. Kereke kana yakuramba haisi kufambirana pamwe chete nemweya waMwari. Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika ipapo.
kereke yabatana nemweya wakaipa, mweya wadhiabhori. Nekuti kana takazvitarisa hakuna mumwe mweya wechitatu. Kristu mumwe chete naMwari. Mweya mumwe chete uri muna Kristu nomuna Mwari. Naizvozvo mumwe mweya usina kufanana newa Kristu nawo Mwari ndewadhiabhori. Kana kune mumwe wechitatu mutiudza kana uriko. Ndinoti hakuna. Kune mweya miviri iyo. Dhiabhori ndiye akatanga nohwipi, ngirozi dzimwe dzose dzikamutevera, kudamara dzichidzingwa kudenga. Dzakatevera Mwari dzakasara naMwari. Dzakatevera Jesu dzakasara naJesu. Naizvozvo mumwe mweya wapinda mukereke ndewadhiabhori. Saka munangwarira kuti kana shoko raMwari richitaura, kana mirayiro yaMwari ichitaurwa, muri kuzvinzwa? Kana mirayiro yaMwari ichitaurwa, musapesana nayo. Nekuti kana mapesana nayo, makuchallenja authority. Kana machallenja authority makuti ndimi munoziva kupfuura unotonga. Unotonga ndiMwari pachake. Imi hamungazivi kupfuura iyeye. Zvinani kuti mutevere kumurau semapenzi pasina kunzwisisa, pane kuti muchallenge authority. Kurambani Jesu. Musaramba Jesu. Hatidi vanhu vanoramba Jesu. Maitiro azvakaitikira akati siyanei. Kutya kwazvakaita zvakati siyanei zvazvo nemafungiro atiri kuita nematauriro atiri kuita. Nyaya yakavapo apa ndeyekumiririra Kristu. Kumiririra nokuziva Kristu. Zvikanzi panguva yekutambudzika vamwe venyu vachandiita sei? Vachandiramba. Vakutyira upenyu hwavo. Ndozvatingati zviri pedyo nezvakaitika kuna Petro. Wakanga utyira upenyu hwake. Wakaramba Kristu. Tinokwanisa kuramba Kristu kwete nekungoti tiri kutyira upenyu hwedu chete. Tinokwanisa kumurambawo nezvimwe zvikonzero zvakawanda. Tinofuririkana, tine ruchiva, tinotorwa mwoyo nezvinhu zvisina musoro. Paunenge wafunga kuti wakuisa murau waMwari parutivi, umboita zvaunofunga iwewe. Umboita zviri kuda iwewe panguva iyoyo. Kurambawo Kristu kwatinenge tichiita. Unoziva kuti murau unoti
woti haiwa ko zvinozviridza ndimbosendeka ndimboita zvandinoda, woita zvako zvaunoda. Maybe unozodzokera kuna Mwari woti sorry. Hakuti sori hakunetsizve. Tinombotanga taita zvatinoda tozongoti mangwana sorry Mwari, hatizivi kuti chii chakanga chatipinda. Takanga tapindwa nenyongorosi, tikaita zvisakarurama. Sorry, please forgive. And kana tadaro tobva tafunga kuti taregererwa zvapera. Hama dzangu, ndoda kutaurai kuti hakuna zvakadaro. Hakuna kuregererwa kwakadaro. Haungaite negoni uchiziva kuti murau unotaura uchi. Ufunga kuti sori yako ingabetsere chinhu. Wamunyadza, wamuramba. Hakuna kuti sori. Uchitobva watongonyarara zvako kana kuti sori. Umirire mugove wako. Zviri nani kukumbira kurobwa pane kuti sori. Ungatoti sori uchiti ndakatadza, Jehovha chirovai sokuda kwenyu. Asi pana anoda kurobwa here shamwari? Hapana unoda kurobwa. Tinoda kutadza maningi, asi zvokurobwa kwete. Kana kukura kwacho hatikure. Tinenge tangoita sevana vadiki. Anoti kana asina kurobwa neshamu anokurumidza akangana kuti nyaya yaakapara nezuro ndo imwe chete yaakupara nhasi. Nokuti hapana shamu yakaenda pamusana wake. Saka hapana, unenge watokanganwa, wakunodzokorudza the same thing. Musi waunozomurova ndo musi waanotanga kufunga kuti nezuro ndakarohwa nyaya yakati. Kana chiri chiduku chindumurwa, dzimwe nguva chinodzokorudza futi, wochirova futi, kusvikira chaziva kuti iyi nyaya inorovesa. Zvinenge zvichinakidza but mangwana handizviti. Zvino tingaita sezvidumurwa here? Tingaita sezvivana zvisati zvonyatsofunga zvakanaka, zvisingazive shamu, zvisingazive maconsequences emaactions acho, kuti zvinhu zvose zvatinoita zvine mubayiro, wakanaka kana kuti wakaipa. Sori yenyu dzimwe nguva haibhadhari. Chamunofanira kuziva ndechekuti kana pasina kurobwa hapana ruregerero dzimwe nguva. Kana pasina kurobwa hapana ruregerero. Wave sei? Semunhu akadimurwa kubva kuna Mwari, ungaswera uchinamata uchiita sei? Zvinenge zvisisina basa. Unenge wakatoonekwa kunzi uyu hakungoitawo zvake. Paanenge angofunga kuita chaakaipa anobva atongochiita chiriporipocho. Ozouya zvake mangwana akuti sori, achitibata kumeso. Mwari haakupinduri pasori yacho. Unongoramba uchiitira maitiro ako iwawo. Kana wadya paduku, toti zvakakanganwa kufanana nomukadzi, anga ari straight upenyu hwake hwose. Achidana nemurume wake zvakanaka, obva angodyawo paduku, orarawo nemumwe murume. Zvinotangire kumbozivana kakungomhoresana yes. Makutanga kutaudzana. Zvozopedzisira makushanyirana. Chinenge chazviitika. Kana zvatongoita pekutanga hazvichamira. Ko munenge makumirirei?
paunongodzwa havi chete unotongozviita futi. Mumwe anotitsvaga mumwe. Maona. Angamboti mamwe mazuva ese ndichaita ndakakanganisa Mwari ndakakanganisa, akapfugama akanamata. Murume haana kutaura kuti ndizvo zvaakaita. Mwari ndakakanganisa. Mwari kuti wakakanganisa. Okay. Musatisiye zvakadaro. Takuregerera. Wodzoka worivara 40 seconds. Adzokorudza futi. Chinenge chichitodiwa kuti paatanga apa kuita zvinhu izvi orobwa. Nekuti kana rukonye rwapinda rweinfidelity, ucharamba uchiita padoko kusvikira aita zvinhu zvikuru. Zvekuti nemumwe musi achatozvipedzisa ati ndiri kuenda kwakati. Oenda zvake nemumeyo. Vanopedzisira vakuenda kuma-out. Swera zvaro sekuti munhu ari kubasa, munhu haako kubasa. Swera zvake akatandara ari kumba kweboyfriend. Achiita sadaka ikoko. Ozouya manheru ofunga kuti maswere kubasa kwanga kwakadii. Kubasa kwangu kwakadii. Ndichifunga kuti ndizvo zvakanga zviripo. Hakuna kubasa kwaswera. Dai matombosvika kubasa kwacho manotarisa maona kuti ariko here, maiona asiko. Munotozvinzwa nevamwe kana mutone shamwari dzamunoziva dzepabasa ipapo. Kuti konika haana kuuya kubasa nezuro, anga ari hatina kumuona. Kana kunzwa anga ari off. Munhu abva kumba achiti ari kuenda kubasa. Varume vazhinji havataure kana zvinhu zvakadaro. Vanongonyarara voita kunge zvisipo. Ndoziva kuti varume vazhinji imbwendeka hadzidi zvekuneswa maningi. Vangonyarara vanombotanga vafunga kuti zvino takanetsana akadzingwa basa zvozonzi chii. Zvino takanetsana takarambana zvozoita sei. Ndopanofungwa navanhu varuzhinji ipapo. Zvinongomurwadza zvazvo. Onyarara. Wakatomunzwa achitaura kuti pane zvakakanganisika, anenge achitaura zvekubira semunhu anobvira kure. Unozonzwa atozvitaura kuti musazotinyepera kuti muri kuswera kubasa, kana musiri kuswera kubasa. Kanzi kuti azive kuti munhu akabata chokwadi here kana kuti chii, hapana chaanoziva. Mukadzi ane muririro wayo anenge akutosimbarara. Kana kuti afunge kuti murume wayo achazoti chii, anenge asina basa nazvo. Anenge akutofunga kuti angoda kundibata ndomuendesa kumapurisa. Angoda kungotaura chinhu chete, ndoramba ndoenda zvangu ndonogara naye. Mwoyo watomarara pachivi. Ndonzira yatinorambawo nayo Kristu iyoyo. Tinotanga tichisachigurwa mushuga. Shuga chine tushuga tonanzvo. Tozotora teaspoon. Tozopedzisira taongeza ruoko mushuga tichibwira zve. Panenge pasisina matyira. Kristu wabviswa matyira ake. Hatichamukudza. Hatichamunamata. Tinenge takutomunamatawo nedzimwe nguva. Ndopatinozoita serious kuti panapa tazombotadza panapa. Kutadza kwatanga tichiita kwako tinokubvisa chiremera chekuti kutadza. Kunenge kusisina basa.
tinenge takutoona kunge iproblem yaKristu, problem yaMwari yekuti anotiregedza achiita zvinhu izvozvo. Totosimbarara. Mwari ari kudenga haatauri nezvo. Mwari hapo paunenge uchipomba, haasi kumira mubhedroom kuti ati iwe uri kupomba. Murume wako haasi kutaura, hama dzako hadzisi kutaura. Kana dzikataura newe unongonyepa-nyepawo, ungozvisimbisa kuti hausi kuita zvinhu izvozvo. Nyange vanhu vachikutaura, unoramba kuti hausi kuita zvinhu izvozvo, kusvikira zvazonyatsobhenda nekutyoka. Musaramba Kristu. Ngative vanhu vanotya kutadzira Kristu. Munhu anotya kutadzira Kristu anoziva chivi. Zivai murayiro kuti muzive chivi. Idai murayiro, idai shoko raMwari kuti muzive zvakaipa. Naizvozvo kana maziva zvakaipa hamuchada kuzviita, makutya. Zvikanzi munhu anoda mumwe wake anomuitira zvakanaka, angogara achimuitira zvakanaka, angopedza basa amhanya kumba kunoona mumwe wake, anenge atomusuwa kare, iye munhu haasiya ariko kumba nokusuwa. Akangoita half day chiti amhanya kumba, haati havasi kuziva kuti ndaita half day nhasi, ndomboswera zvangu ndichisasana. Anoswera zvake nemudiwa wake, asina chaari kuita iko. Itsai Kristu semudiwa wenyu, wamusingadi kugumbutsa. Hamudi kumugumbusa, munoda kumufadza nguva dzose, munoda kumuitira zvakanaka. Timbonzwa shoko tiri kuti chii? Kumbika pasi tikadikidiki. Kakutauraiko kuti zvino Jesu akati kwavari, imi mose muchagumburwa kwandiri, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi namakwai achaparadzwa. Asi kana ndamutswa, muchakutungamirirai Garirea. Zvino Petro akati kwaari, kunyange vose vakagumburwa, ini kwete. Jesu akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno, jongwe risati rarira kaviri, uchandiramba katatu. Asi iye vakareva nokusimbisa achiti, kunyange ndikafanira kufa nemi, handingatongokurambii ini. Navose vakadarowo. Pandifadza mako ndepekuti navose vakadarowo. Mamwe magosperi anongoti Petro chete ndiye akamuramba. Kuti vamwe vose vakataura kuti havangamusiyi. Nyange zvaakanga ataura kuti izvi ndizvo zvakanyorwa navaprofita, ndizvo zvinofanirwa kuitika, ndizvo zvichaitika. Vakati kwete, manga, hazvisi kuzoitika izvozvo. Mukunzwa kuramba inzwi raMwari. Kuti Jesu abenzi, varamba inzwi raMwari kuti harisi kuzoitika. Timanga, hapana patinombokusiyai Ishe, hatimbokutizai izvi. Zvikanzi akomana, vaprofita vakataura vachiti, ndicharova mufudzi, boka rikapararira. Zvinonzi manga, never, hazvifi zvakaitika.
ndozvakaita vadzidzi ava vari pano. Zvandiri kutaura sematauriro andiri kuita iwa ndozvinobuda kuramba inzwi for the first time. Maybe handizivi kana mune mao, maybe vakamboita zvavo before, but apa zviri kunyatsobuda pachena kuti vakabva vazvifananidza navafarisi navadzidzisi vemurayiro navaprista vakuru, vakaramba zvakanga zviri mumagwaro. Vakuda chii? Vakuda kuzviitira zvavo ivo, zvisitira Kristu, zvitinofamba naKristu. Zvakanyorwa mumagwaro ndezvimwe izvi, isu tinoramba tinayo. Kuramba magwaro. Chavari kuramba chii? Mweya waMwari. Kuti vakataura uchinyepa apa. Vaprofita vainyepa, vaitaura zvemusoro wavo. Kugumburwa ndokuita sei? Zvikanzi muchagumburwa kwandiri. Ndokuita sei? Hameno kana muchikwanisa kuzvisa mushona iri bheta nekuti ichi chinenge chikaranga. Aiwa, tinoti Jesu ndiye dombo. Wakaona wagumburwa naJesu, zvinoreva kuti wakundikana. Unokwanisa kugumburwa usina kuona zvinoitika, asi zvino kana ukagumburwa uchiona togoti kudii pamusoro pako, kutoona kuti apa pane chinhu chinogumburapo, karukanda kechigunwe chikuru kepamberi kabva nzara hameno zvayaita, toti kudii pamusoro pako. Tinogumburwa nedombo, tinogumburwa nemurau. Tinofanira kunge tichitsika pamusoro pemurau, nokuzvinzwa. Tinotsika pamusoro pemurau, haufanirwi kuti gumbura isusu. Apa Kristu akati muchagumburwa kwandiri, zvikanzi muchagumburwa pamusoro peshoko raMwari. Muchakanganisa, muchakonewa kuita shoko raMwari. Zvokwadi vakakonewa, vakatadza. Zvose zvavakanga vati vachaita zvokuti tichamira togoita sei. Charamba tine michete Jesu Kristu, hanzi vakatiza mumwe nokwake. Vakambenga vari boka rakabatana chaizvo. Mazuva ose vachionekwa vachifamba naJesu. Vangoona Ishe wavo nguva dzose, kana naPita vaitozikanwa navanhu kunzi ava vanofamba naJesu. Navamwe vakanga varipo vakawanda vaizikanwa kunzi ava ndogenya yekwaJesu. Asi nemusi iwoyo hapana kana hwana akaona. Pita chete ndiye akaona. Johani wakanga kutozviita semumwe wavaprista, achinopinda zvake kuna vamwe vanaprista vaaiziva. Achiwanda mukati mavanhu. Zvikanzi ndozva muprista mukuru, chikandoenda zvangu kumba kwomuprista mukuru, hama yangu imboenda ndondotaura naye. Inondibvunza kuti ndakati ko chimiririra kaJesu tione. Haana kumirira, ari kutoita basa rake zvokuona kuti ana Pita vari kuita sei. Muri kupaona ipapo. Kugumbura.
Shoko rakati ndicharova mufudzi boka rikapararira zvikanzi kwete. Kugumburwa iko. Muri kushaisa shoko simba kai. Muri kuti shoko iri hariitiki ere. Zvakaprofitwa pamusoro pazvo hazvisi kuzoita. Matogumburwa neshoko. Maramba inzwi raMwari. Hamusisina kutenda. Muri kunzwa? Kutenda kwenyu kwaita sei? Kwapera. Hamuchatende kushoko raMwari. Modonhedzwa nechinhu chiduku duku ichi. Kuramba Jesu. Masvika pakuti munoidzwa muchikundikana. Nzi munoziva here Jesu? Hatimuzivi. Hatina kumbobvira tamuona kana one day. Chichaitika pane chakugumburai. Pane chakutadzisai. Basi shoko riri kutaura kuti aiwa, hatizivi izvo. Shoko ngariitike rakabva raitika. Vakabva vatiza, hakuna vakataura nezvo. Munhu wose wakangorova spora achienda nekwake. Pavakazosangana naKristu ava nokuti tine urombo. Zvatikazoita musi uya tikati hapana akadaro. Vaakutendera pamberi kunge pasina chaitika. Zvikanzi kwakanyorwa kuchinzi it is written. Kana tikati it is written tokureva tirikubatira pashoko. Tiri kubatira pashoko. Zvakanyorwa zviri mubhaibheri. Tinotenda kuti zvakanyorwa izvozvo ndizvo zvinoitika. Zvakanyorwa ndizvo zvikuru. Ndicharova mufudzi namakwai achaparadzwa. Asi kana ndamutswa ndichakutungamirirai Garirea. Ataura nyaya yekufa kwake nokumuka. Pandinenge ndazomutswa sezvakataurwa mumagwaro, ndichafanoenda Garirea, ndokwatinonosangana ikoko. Kumuka wakanga uchamuka sezvakanyorwa. Kwekundosangana ndokwakanga kusina kunyorwa. Bhaibheri ranga risina kunyora kuti rinozosangana Garirea. Kana rakanyora ina handisati ndapaona. Ndichikuramba kuti paripo, kana paripo paripo. Zvino Petro akati kwaari, kunyange vose vakagumburwa, ini kwete. Wakaona pakataura Petro kuti aiwa haizvazvitya kwandiri izvo. Ava machipo ones ava. Vanokwanisa kungogumburwa nezvinhu zviduku duku vakakuramba. Asi inini ndini chiga chokuti inini handizvinongotswa nezvinhu zvamahara izvo. Ndiri done gagani. Vamwe vose havana nheki havana basa ravo. Nothing pangoitika kanhu kadiki diki havatani kutiza. Asi inini zviri kubva kutaurwa zvose tsve. Makambonzwa Pisarema rinoti isu kwete. Kuti isu hatibatani nezvifananidzo, tinonamata imi moga. Shoko renyu roga ndoratinotevera, ndoratinoda imi Mwari moga. Zvikanzi vamwe vanonamata zvifananidzo vachanyadzwa sazvo. Kanzi zvine pahuro asi hazvitauri nepahuro pacho. Zvine meso asi hazvioni. Zvina maoko asi hazvibati.
zvine makumbo asi hazvifambi. Vanotenda kwazviri vachafanana nazvo. Pauro akati ini kwete. Jesu akati kwauri zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Katatu pane zvakaanosimbisisa. Zvinenge zvinoreva kuti uchandiramba chaizvo. Nekuti zvinonzi mutsvene, mutsvene, mutsvene. Mutsvene waAbhurahama, mutsvene waIsaka, mutsvene waJakobho. Kusimbisa mutsvenewo. Zvinonzi holy, holy, holy. Zvinowo wakati kwete, kwete, kwete. Unenge wasimbisisa zvaunenge uchitaura. Anombotanga achiti handimuzivi. Akati handisi kuziva zvauri kutaura izvo. Hanzi akazopedzisira otukirira Petro paakabvunzwa kwechitatu. Hanzi wakatukirira vakanga vachimubvunza. Kusimbisa kuramba kwake. Kuti imi muri mapenzi evanhu munondibvunzira kuti makambonoona ndichifamba naJesu. Handina kumbobvira ndafamba naye. Pfutseke wenyu. Hanzi akapedzisira atukirira. Haana kuzotaura nemazuva andakataura nawo. Asi ndoda kushaya kubringa point iyoyo yekuti wakataura mazwi okusimbisisa kuti anga asina kumbobvira afamba naJesu. Ndiye paakazodzi uchandiramba katatu. Pakuti chii? Hanzi zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Asi iye wakareva nokusimbisa achiti kunyange ndikafanira kufa nemi handingatongokurambei navose vakadaro. Vose vakataura kuti hatinofa nemi. Petro akati ndinofa nemi nhasi hazvigoni. Nyange vakakurambai ini ndinofa nemi. Zvikanzikana iri nyaya yekuti vachandibvunza kuti munozivana naJesu here. Nyange vakandishikidzira kuti tinokuuraya wakataura kuti munozivana naJesu. Ndicharamba ndinozivana naye chaiye. Asi handizvo zvakaita. Vakaramba katatu. Kana muda kundiuraya ndiurayei zvenyu. Munhu uyu haana chaatadza. Munhu uyu ndaichifamba naye mazuva ose. Achiparidza mumakereke. Achiparidza mumasinagoge. Achiparidza mutemberi. Achirapa vanorwara. Takadya zvingwa tose pamwe chete nemi. Manga musipo here? Hakuna kana inzwi rakadaro hwane rakabuda. Kuna vose vakaona zvinhu zvaaita. Kuna vose vakanga achifamba naye. Peter included navadzidzi vavo. Wakaita kunge zvinonzi wakanga uchingogara oga. Munhu usina hama kana shamwari dzaaifamba nadzo. Pakashaya kana nemumwe akamureverera. Johana akanga ari panga achitongonzwawo zvake kuti zvizvo.
Hakuna kana nomumwe wakamureverera. Naizvozvo patinonzwa napo ngatiite shuwa kuti tinopashandisa kana nguva yekuti tinge tichipashandisa pasvika. Upfumi hweshoko hwatinahwo uku hwekuti nguva dzose tinokwanisa kunge tichimumirira. Asi anozvidzwa takanyarara zvedu, takapfumbira muromo, hatimumiriri. Kana patakafanirwa kutaura zvokwadi tichinzwa vanhu vadhiabhori vachiita zvavanoita, hatitongovhura muromo wedu. Mwari atinzwire nyasha. Timiririre Kristu, timurwire. Hama adiwa, ngatingotaurawo zvishoma pamusoro peiyo topiki. Mwari ngave nemi, akuchengeterei, akutungamirirei, akupei simba rokumumiririra, rokutaura zvamakafanirwa kutaura pamusoro paKristu, rokumudhifenda, rokupa nokudzosa simba kushoko raMwari. Haiwa Mwari, tinokutendai nechidzidzo chamatipa. Tisimbisei, titungamirirei. Muzita raKristu Jesu mambo wedu. Hama adiwa, musagumburwa. Murau wakaitirwa imi kuti mumire nawo, nokuti Mwari unokudai. Akakubuditsai munyika yeIjipita mamakanga muri mutoro. Manzwa ndichitaura pisarama rei rekuti isu kwete. Zvikanzi musapfugamira zvifananidzo kana kuzvinamata. Zvikanzi eresai zita raMwari, musarizvidza. Musangoita zvamunoda nguva dzose, muchirasha Mwari. Mukudzei nokuramba kuita zvakaipa. Chengetedzai masabata aMwari, nezororo pakati penyu naMwari, uyezve pakati penyu navamwe, especially ivavo vanotenda muna Mwari. Kudzai baba venyu namai venyu, ndivo vakanga vakafanirwa kukuudzai nzira dzokutenda nadzo Mwari. Ndivo vakanga vakafanirwa kukusimbisai mukutenda nokukudzidzisai. Usauraye. Dzidzai kusauraya nenzira dzose. Muregedze kuuraya, nekuti tinouraya nenzira dzakasiyana siyana. Asi musabe, tinobawo nenzira dzakasiyana. Ngatipigire kudya. Tisaita upombwe. Hazvisi zvongohwanda nokurara mukadzi chete. Upombwe huri pakasiyana siyana. Huri mukurambawo Kristu Jesu mambo wedu. Musareve nhema. Ndina Jesu. Muchimuramba mazuva ose nokuita zvakaipa. Musaite ruchiva kana kuchochora. Naivawo tinoti chidzidzo chanhasi chagumira pano. Kusvikira tichisangana zvakare, ndini wenyu muparidzi wacho.